Makadini mama. Ndinofara hangu makadini. Tida kuti mutitsanangurirewo nyaya yenyu yamauya kuzotaura yamakasangana nayo muchizosvika pakusangana nevanhu vaiti vanoita zvekurapa, asi vanhu ava kuratidza kuti vane kapa kuzokunyepera kwavakaita vakazobudirewo pfungwa yenyu ndokuti munyatsotisanangurira kubva musangana navo kusvika muzuva nhasi. Nditange ndichidai ndakati ndichifamba ndichibva kuMbare ma5 dzemazuva kudoka 5 pm ndasvika pafoni yeparufaro stadium ndopanga vakamira vanhu pedyo nepane misika inotengeswa magemenzi ndopane tinopinda napo ndapinda kumakombi anouya kuno kuairport Dombo raMwari nekuti ndokwandogara. Papakamira varume vatatu nemukadzi mumwe chete. Mukadzi uyu vanga vachitomubvunzawo nyaya yavaimubvunza kuti vawane kuzotibira. Inini vakatanga nekundibvunza kuti mama tokumbira ubvunza pane nyaya tiri kupikisana panapa. Ndobva ndamira ndobva vandibvunza vakati chitipoti chepurasitiki choshandiswei kana tiri kumba. Ndobva ndavapindura ndakati chitipoti chepurasitiki choshandiswa kuisirwa mvura yekugezesa vanhu maoko. Zvakanzi matopasa saka pa$20 yanga yakabatwa nevamwe amai zvakanzi chiendai munosheyana mari iyi. Ndobva ndati alright regai tiende tinoita sei tinochinja. Ndobva vati aiwa amuenda unochinjira kupi kusaidhi tipei tinokuchinjirai mari iyi mumwe nemumwe woenda ne$10 yake kuitira kuti musazonetsana nokuti pamwe madirections enyu akaita sei akasiyana musi kufamba nedirection imwe chete. Ndakati alright. Ndobva tafamba tikazopinda mumisika inotengeswa magemenzi parufaro stadium. Ndopatakapinda ivo ndobva vanoshedza mumwe mukadzi wavakashedza ndokuvati ndiunzire bhaketi rangu. Kwakauya bhaketi iri hatina kuziva kuti mukati munei. Vatanga kutaura nesu vachitaura nesu vasati vatanga kutaura nesu vakatiti zvandiroda kuti muite mumwe nemumwe ngaabvise mari yake yaanayo iri muwaleti make pasawana anosiya nokuti mukatadza kuteedzera zvandiri kuda inini zvandiri kutaura inini ndokuitai zvamusati makamboona vachida kuti tiburitse mari. Ndopatikabatwa nekutya sevanhu vechikadzi ndobva taburitsa. Mumwe wangu ndiye akatanga kuburitsa $40 US aiti anobva kuDarwin kuno kundakanganwa kuti anogara kupi. Ini ndobva ndaburitsa $11.50 ndobva tavapa ndobva vatiti chikandai mubhaketi umu. Vatakanda mubhaketi mumwe mamune rusero rwanga rurimo nejira reredhi ranga rakasungwa mapfundo maviri nechimwe chaita kunge chidehwe here handizoziva kuti chidehwe chei chachine zvimakushe chaisanyatsooneka kuti chii chachine zvinhu pakati zvinhu zvacho zvaisaoneka kuti zvino kuti chachakatosungwawo futi but ivo vakatiti imhuka iyi mhuka yamaonei hamufaniri kunotaura muchinoudza vanhu nokuti mukanoudza vanhu muchanatsoziva zvandiri mushe mushe. Ndobva mari iyo ndobva vatoti chitorai mari yenyu mubhaketi. Ndobva taitora mari iye zvikanzi mari yake mumwe nemumwe yakakwana iyi. Ini ndandakabata $20 yavakatipa kuti tisheyane ne$11.50 yangu. Uyu mumwe wangu anga ane $40. Ndobva taibata zvikanzi verengai ndobva taverenga vataona yakakwana. Zvikanzi right takuchita kekupedzisira mukanda mari mubhaketi kekupedzisira mobva masunungurwa moenda kupi zvenyu moenda kumba kwenyu. Ndobva takanda mari yemubhaketi kekupedzisira. Taikanda mari mubhaketi ndobva vachititi ndobva vaita zvavakaita. Ivo vanga vakavhura bhaketi ranga riri pamakumbo pavo ndoparanga riri. Vakavhura vachiita zvavaiita imomo hatina kuziva kuti vaiitei. Vaine bute ravo ranga riri pasaidhi nekasvimbo kavo kakane raundi kunoku kakaita straight kumuromo kakavhurika. Ikako ndokavakati batai ndobva tabata. Ndobva vazotiti tauda kuti muchitora mari yenyu mubhaketi mumwe nemumwe atore mari yake. Ndobva vavhura mubhaketi muye vavhura mubhaketi ndobva taona musisina mari iyi. Susu takabva tarohwa nehana nomumwe wangu akatobvunda zvokutoti akanga akutodonha. Ndobva vatoti mukatoita izvozvo manje munotofira papi pano imi mitedzerai zvatiri kuita sei zvatiri kutaura. Pakauyawo vamwe vakadzi futi vachidaro vakati mototedzera zviri kutaurwa nasekuru mukasaita zvavari kutaura mukasazviteedzera sekuru vanokuitai zvamusati makamboona. Isu nekutya ndobva taita zvakanzi saka ndakuda kuti mumwe nemumwe avhure makumbo ake asvipe mate onhonga dombo paari ipapo odzosera paabvisa
mari yake. Zvamuchaita kana mafamba nedombo iroro, kamakwirira kombi muchiuya muno muMbare, ndopamuchanokanda dombo pasi. Mukarikanda dombo pasi, moritsika neruboshwe muchitaura kuti sekuru Milanzi, toda kuona mari yedu yakakwana muwaleti. Seyatakupai pano, toda kuiona yese yakaita sei yakakwana. Ndobva tati inini manje ndakabva ndabatwa nekubvunza nekutya futi zvakanyanyisa. Ndavabvunza ndikati ko ndikazosvika mari yangu ndikasazoiwana, uye apa mari yacho yaenda kupi, mari yatakupai? Ndopavakatanga kutaura zvehasha kuti kana muchida kuti unoshedza polisi, endai munoshedza polisi muye nayo. Kana hama dzenyu dzakawanda, endai modzishedza muye nadzo. Vanangozvibata ndikati hapana handisi kuda kuita zvisina basa, regai nditedzere. Then ndozotora matanho angu kwaita sei kwachena, rega ndingonyarara. Ndobva vanditi chifuridzai maoko enyu kekupedzisira. Ndobva tafuridza. Papakagara vamwe varume vatatu ipapo, mumwoko mumwoko, naivo vechi3 vari pakati. Ndobva vatiti chidzimai tsoka dzenyu mufambe. Tisati tafamba vakatipa $. Zvanzwa amukunokwirisa chikombi. Vakatibvunza kuti kwamabva kunoita mari nekumusha kwedu. Ndobva tataura. Uyo akataura kwake, ndikataura kwangu. Ndobva tapiwa $. Tapiwa $. Tafamba. Ini ndikafamba ndikanokwira kombi. Ndakuya kunokumba. Vandaita zvandakaita, ndasvika pandakakwirira kombi ndichienda muMbare. Ndobva ndafamba nokuti vakanditi kana watsika woita wofamba 100 meters usina kumbobva wacheuka. Ndobva ndaita saizvozvo. Ndasvika kumba, ndakasvika zvekuma7. Ndasvika kuma7 ndobva ndachivafonera ndichiti sekuru ndaida kubvunza kuti saka muwaleti macho ndochitarisa nguvai, nokuti mandipa nhamba kuti ndigokufonerai ndichikuyeuchidzai zvandinenge ndakanganwa. Ndobva vanditi alright, apa ndiri busy, ndinokufonera after 20 minutes. Ndobva ndati alright, zvakanaka. Ndobva ndagara patodarika 2 hours. Ndikati sekuru vacho vasingafoni, chiregedzai ndichivafonera futi. Ndobva ndafona foni yavo ichiramba kupinda. Ndichifona foni ichiramba kupinda. Ndazviona kuti nhamba dzangu dzaitwa sei dzablokwa. Ndobva ndafona neprivate number. Ndafona neprivate ndopakazodairwa nemumwe mukadzi arimo mugrupu iroro ravo ravanofamba navo. Ndobva anditi muri kuda kutaura nani? Ndikati ndikuda kutaura nasekuru. Ndiri mukadzi ndandiripo ipapo, ndapedzera kutaura navo tiri 2 nemumwe wangu. Zvikanzi alright, ndimi kufona neprivate? Ndikati nekuda kwokuti nhamba yangu ndikafona ndisina kuhaidha haisi kupinda ko. Zvikanzi munozviziva here kuti zvekufona makahaidha nhamba izvozvo zvinokupisisai nemafuta? Ndikati zvemafuta zvamakutaura ndezvenyu, inini ndati ndoda kutaura nasekuru kwete imimi. Zvikanzi vapo vaenda kubhawa, kana vadzoka vachataura nemi. Saka ndobva ndangosiyawo zvakadaro. Ndaenda kunorara mumba, ndarara amakuseni ndanosiya vana vangu kuchikoro. Ndadzoka ndikati inini nyaya iyi handinetsi, ndodii, nhamba dzavo hadzisi kupinda. Saka inini chandiri kuda, ndoda mari yangu, ndoyandiri kuda. Nyangwe zvayo iri shoma, asi ndiri kuida nekuti ndakatoishandira. Ivo ndoda kuti vasungwe vese negrupu ravo. Handina tsitsi dzandinombovanzwira nekuti ivo vakandirwadzisa. Ndinotenda. Mureva kuti patanga kuita sezvamaita zviya zvemabhaketi, makamaendeswa papi? Mumisika inotengeswa magemenzi ndomatakapinzwa imomo, tapfuura pamota yevamwe vavo. Kureva kuti vakadzi vakazouya vachitaura kuti itai zvamanzi muite vari pamwe chete. Vari pamwe chete, vanga vakatowanda nokuti paitova nevamwe varume vanga vakatokomberedza vachitotaura, vachishedzera, vachititedzera izviri kutaurwa nani nasekuru. Isu nekutya ndobva tatanga kutedzera. Kureva kuti vanhu vari panzvimbo sekuru vanovaziva. Vanotovaziva. Saka itori tsika yavo kuita zvinhu izvi. Ichokwadi. Saka pakuzoti ndinonzi sekuru, vakati ndinonzi sekuru Milanzi. Pandakazoti nditarise nhamba dzavo kuti ndedzebhadhi here, ndidzirequeste nditarise first name, ndakaona dziri dzeNet1. Ini handigone kurequesta kuNet1. Ndangosiya zvakadaro. Ivo pane pamataura kuti vakati ndinogona kukuita izvi musazvamboitika. Vaitaura kuti zvizvi zvavanoda kukuita imi mukasaita zvavanoda. Ivo vaitaura kuti mukatadza kuteedzera zvandiri kutaura iko zvino, ndinokuendesai kuperiod kasingaperi kana ukuisai sikarudzi.
yemunhurume imi muri vakadzi, kana kuti ndokurwarisai zvokuti munononhorwara maakumba kwenyu mozodzoka muchinditsvaga. Kana maakunditsvaga inini maakuchibhadhara $100 yekuti mukwanise kurapwa mudzokere pamaamuri. Mimi kubva ipapo kusvika nhasi hapana zvamuri kumboonawo zviri kuitika panyama yenyu zvamusinganzwisisi. Inini kubva nezuro hapana chandamboti ndaona, asi vakatiti mukangotaura izvi zvamaona muchaona zvamuchaita. Asi inini nekutenda kwangu, inini ndinopinda Johani Masowe chishanu nyere dzinomwe. Inini ndakati inini ndinovimba nemutumwa naye Maidhona ndiye wandinovimba naye. Nyaya iyi ndoda kutoibuditsa. Sisi vangu chaivo handina kuvaudza nezuro, ndazovaudza nhasi. Saka muri kunzwa sei mwoyo wenyu nezvamakaitwa nevanhu vaikumuperai? Because wakatanga wachitasika gemu kupera kwazvo maakunzi muchaiswa sikarudzi. Inini hangu ndiri kurwadziwa nekuti ndinototambura pandiri pano. Ndoita semunhu anowana but handiwani nekuti mararamiro andiri kuita ndinotoraramawo nekunhonga zvigubhu ndichitengesa, ndomararamiro andinoita. Tanzwa nyaya yenyu, tinoimba kuti veruzhinji veZimbabwe vari kunzwa muchitaura nyaya yenyu, kana vano vanoita nezvemutemo vari kunzwawo zvakare vanowana rubatsiro rwenyu. Saka imimi mune murume here? Inini kwazvino handina. Vanoona vakasiyana Takasiyana. nevanonga Ndine 2. Alright, mungakwanisa here kutipa phone number dzacho dzamakapiwa dzacho? Dzidaidzirei phone number dzacho dzamaitaura nadzo. Right. 0717 955 680 0715 370 766. I2 numbers. I2 but idzi ndedzemumwe wanga akagara pasaidhi. Pandakadzitraya dzairamba ndopandafona dzavo ndo dzaiita. Alright, chiitiko ichi chaitika makazivisa here mapurisa? Handina kuenda, handina kukwanisa kuzvibatanidza nekuti nguva dzadzafamba kuti ndiende kupolisi. Mota dzaizonetsa dzekuti ndizokwanisa kubva usiku ndichiuya kuno kundinotya nenyaya dzinomboitika kupi kuno. Saka inini ndakufunga kuti ndogona kukwanisa kuenda mangwana ndopandinonozivisa mapurisa nyaya iyi, kwozova nditi ndonomhangarira ikoko kumatapi kwakaitikira nyaya iyi. Muri Zimbabwe ndiyo nyaya tanga tinayo yemudzimai vakasanganawo nevarume vakaimunyepera. Pari zvino varume vakamutorera mari yake akuchema chinzi unongoda kuti vandidzosere mari yangu, vachada here mafonza. Asi kune vanozivawo nezvevanhu avari kuita netsika iyi zvembare, vachitora vanhu vachivanyepera vachivabira mari dzavo. Unogona kuenda pamapurisa ari pedyo nemi motaura vobatsirikana. Kana kuti vane information yavanogona kuwana nekuda kwevanhu ivava, munogona kuti vatowo pano pachibanda media namba ndidzo dziri paskirini kana kuti namba dzavo amai kuti mukwanise kubatana navo vakwanise kuwanawo mari yavo. Uyezve vanhu vari kuita mabasa aya vabatwe. Tinongokurudzira muri Zimbabwe kuti kana uchinge waenda kuHarare kana kuti wapinda kuwaita zvawafambira chingoita zvawafambira. Vanhu vacho vari kunyepa, mbavha dzawanda, vanhu vachadonha variko, vari kuzvita n'anga variko, asi chingofambira chinhu chimwe chete chaunenge wafambira kuti usasangane nenjodzi dzekuzobirwa. Saka ndiyo nyaya yatanga tinayo.